ndiri live saka musatori zvamunoti serious apa hapana chirumbooneka yamundivhenekawo Philip da kuti ngovhenekawo mbomira mhanze chiri kupi be Mazvikadei masters haasi kuoneka hauna makore Susan YC auya exactly vanese vari kuona shem papi kwa hapana pane light tiri kuMazvikadei ball auyawo ball is there watching ndina factor shem vanhu havasikana kumbondiona mira yavo yandivhenekewa maybe vipi at least ndakuoneka. It is true. We are here tonight. Mchinda rume. Trumbo which I know is domestic tourism, promoting our tourist attraction centers. Kuno Mazvikadei, you can come for team building, kana even my couples retreat, kana even not much small house. A small house adiwe. Anzi komi pasa ndikuona maziso chete. Kuona mazino. Mazino aro. Papo pane light. Oh, apo pane light guys. Wait. Oh. Beautiful. So tiri kuleki pane varungu vatobva vanopinda nebhoti tangotimbozorora holiday mbichane front camera flash haiwanike sha papi aiwanda right handakuoneka ma ndingobiririkawo zvimwe zvazvo but that's where we are ndokwatiri ndara chiko good muri sei if kawanza ndepi my sister vanhu varungoya Caroline mazivisa gwena vimbai masizi vashumba ari kuseka musandiseke ge but tamboti timbozororawo ndezve weekend plus holiday Easter tozoendawo kuchurch Sunday Fatima Hassan Gonje Smoke ndepi George tendekai tati that's mazitati guru for you kuMazvikadei kwanaka shem. So you get into banket, wabuda mbanket of what? Vusa, zitini mfana wami. Wabuda mu banket 2 minutes. Wangoti drive, wasikwa Mazvikadei. Tungonzwa tush, ameno matouch kere. Aroti twekera tush. Mvura yacho haichaoneka kaamanheru kunoko. Kana muri ku UK achiri masikati kunoko atodoka. My monthly comic awards are at this time and this was open my comic awards my comic awards and was working on January Tiripa East che ndara oenda ku edai pa munogona wabuda but hanzi ngoma ndiyo muri kupromota rima here mamo rima hapana hakuna malights kutori kurima kwakasiyana nekwatoga nevana vepakati hochi nouniversity shema handasikapazive kavanouya pano here pastor musi kuparidza here Easter ndidedzei kumasangano kwenyu ndiparidze but ndokoshesa love offering Rodriki mupapa ndara muri sei alright ndandatora kuedha zvaram tangomirira maawards much please don't delay aiwa macomic awards apera aroramba achingouya akawanda and ari kuuya this time they're exciting saka dangotenda vamwe vanhu vashoma futi vakandisponsor ndakagadzirwa t-shirt navakomana vanozvitiwa veEpic 263 yakanzi Zimbabwe kana muchida I think it's going for $12 so it's a barcode yakanzi plus 263 ndo barcode racho careless of Epic 263
tiri kumazvikadei hakune rima shema kusango titori musango rwizi rutori padhuze dhuze matasha akutoti masters but because of I think kwakanyanya uchena ndizive kuti sei kusiri kuoneka masters, but that's why we are here promoting yavanoti domestic tourism.